Ladies and gentlemen, vanhu veZANU-PF vari kuti vatanga kutiza munyika. Ndo nyaya dziri kutenderera iko zvinezvi panyika yeZimbabwe. Kana uchinge watondoona kudai so unoziva kuti inini handisi munhu wokuti ndinotenderera but tisati talaika kuitira kuti vabhoikane. Regedzai ndigare ndabva ndangokuonesai mukana wavhurirwa kune vanoda kuvhurirwa makambani, vanoda kuregisterwa makambani muSouth Africa. Garai mabata mukoma owen vanobva vakuvhurirai nebusiness account. Vanhu vakawanda vanonetsekana kuti inini ndinoenda kubasa saka ndoita sei kuti ndiisirwo mari yangu mumabhengi. Munongoziva kuti vamwe vaizongoita mabhengi ekukumbirirwa vobva vanodididi even kunyanyanya vanoshanda kana mabasa akasiyana emasecurity. Zvakakosha kuti ugare ivhurirwa yako account yeFNB unenge wakukwanisa kunotenga kuita sei maEFT, kutenga magetsi, vanoda kupuwa mari even dzemarent house, vanoda kuita madhiri akasiyana foreign currency chaiyo inenge yakukwanisa kunge ichiiswa mu account yako iyoyo. Unenge wakuita zvinhu zvako nenguva yako ende futi kana uchinge wavhurirwa waregisterwa company iyo unenge wabatsirwa zvinenge zvave nyore. Chinongodiwa chete ivalid passport. Zvinenge zvave nyore kuti uzokwanisa kutora masteps mashoma anenge asara ekuti ubva waita work permit. Zvamanje pakuvhurirwa zvinhu izvi hapana zvimwe zvinongodiwa. As long as passport yako iri valid vanogara vakuitira plan. Garai matora nhamba idzi mongoti ndanzina client kune discount yemuri kuti client discount kunyanyanya vari muSouth Africa. Kana uri kunze kweSouth Africa kwese kwauri vanokuitira plan and don't worry kuti ndiri kure ndiri kwakati. Uri kwauri koko pafoni pako kungodhala nhamba dzavo idzi wototaura navo votokudza kuti senda requirements ari kudiwa vakutokuitira plan B. Vari kuZimbabwe vari kutya kuti mari dzinogona kungovharirwa mabhengi same munogona kumabata futi vogara vakuvhurirai mombochengeta mari dzenyu. Munoziva zvakazomboitika kunana 2007 paya 2008 mari dzakazongorohwa dzakazongodhakwa dziri mumaakaunti. Kozoita ava vanhu vari kutiza unogona kungoita rombo rakanaka havasi kuzosarudzwawo zvavo kuti uri kutiza munyika uri munhu weZANU ayo. Unogona kungovhurirwa futi wombofanira kuwana pekuisira mari yako because vana vangazoita nherera kana kuti manga muri vanhu vekuti maita umbavha. Ndo nyaya dziri panapa. Saka munongotora nhamba idzodzi dzendasiya pascreen moti tanzi naClient tiri kuda kuti mutivhurire business bank account yedu yekuti tinge tichishandisa. Back to the story. Nyaya iri panapa muri yeZimbabwe yakaipisisa nyaya yandiri kusangana nayo. Inozoti inini pandasangana nenyaya idzi ndamboti kunyarara ndonzonzwisa kuti what is going on. But panapa pane audio iri kutenderera zvisingaite on social media iri kutaura kuti zvoni Daniel Garwe na uyo anoitwa ICT minister Mavetera vari kunzi vasungwa. Ndo nyaya iri kutenderedzwa pasocial media zvakanyanya and a lot of people have been asking me kuti Client tatikumbira kuti uconfirm nyaya iyi. Chiri kuitika ndechekudai so muri yeZimbabwe there can't be smoke without fire. Inini pamasources angu pandatarisa kuchikurubhe kumachinchi kwavo ikoko kurimandi kumasources angu vataura kuti vanhu ivavo sofa havako kunoku. Saka kana vari kunzi vasungwa hameno pavanenge vambosungirwa pamwe kanegona kunge kangori ka operation ngekuti vanenge vambotorwa vakanopuwa zvimambama munongoziva zvinoitika muZimbabwe. So kana ari munhu manje akuti anenge ari wekuZANU-PF zvinonetsa kuti azobuda achitaura kuti zvoni ndanga ndamboenda ndakanotambidzwa twe kwangu. Munongoziva nyaya dzinongoitika kuZimbabwe. Saka hapana zvokuti zvingandingina. Saka vanogona kuti vambotorwa vombonokwapaidzwa havazouya vachitaura ende vanhu vacho havakwanisi kubuda vachitaura straight kuti ndo zvanga zvaitika kwavari. Ndo zvandingangotaura pamusoro penyaya iyoyi yekunzi vasungwa vatiza munyika pacirculation iri kutenderera. So ndiri ipapo regedzai tigare tabva tangoonesana. Pane vamwe zvekare anasahwera veduka vari kutaura kuti zvoni uyai mutenge matickets chimbovaonai. Welcome to Greenlight International Trust Bring a Smile, our 12th anniversary Bring a Smile, which will be held in Binga on the 26th of April. We are holding a fundraising dinner to fund this Bring a Smile on the 29th of March in Batanai Gardens from 7 p.m. to 9 p.m. We have tickets that we are selling from the cost of $10, $20, $30 and $50. Please get in touch and attend this fundraising dinner through our contacts that are written down there. I thank you. Program iyo yakanakira kuti ava vanobatsira vanhu vanorarama neurema. Saka zvinhu zviri kungodiwa panapa kachingotora nhamba idzi wobva unotora mainquiries oti
ndanzina Kuliend ndinzwe kuti zviri kufamba sei kunoko. Mobva matongotaura navo kahwani motongotenga tiketi $10 inokwana, $20 inokwana, 30 kana 50 zvinongosiyana nekuti uri kuda kuningina chii. Vari kuda kuita fundraising dinner yavo yekuti vazokwanisa kupfuurira mberi neprogram yekunobatsira vanhu vanorarama neurema. Kune vamwe vanoti inini ndinenge mari yangu yakawanda, hazvina mhosva, unongovapolisha ungovakandira ipapo voita zvinhu zvavo ipapo zvavanenge vachida kuita, unenge watobatsira, unenge watogonawo ipapo. So ndisati ndadzokera pane nyaya imwe iri kupisa panapa, regedzai tigare tangoonesana kune vane mabhizinesi avo vanoda kuti tikuadvertisirei mabhizinesi enyu. Zvakakosha. Namba dzangu idzo ndo dziri pakona idzo, mungogara mangondibata ipapo mongoti Kuliend, mutongotaurirana, munongoziva unozongosiyawo chigumika yokuti tingoitawo basa wochichi zvakangodaro chingoendawo takadaro tichimwira madhiringi tichitoshanda zvinhu zvako zvichitokufambira. Ende uya tiri mutop 3 yevanhu vanoadvertisa zvinhu paYouTube. Handizoziva hangu ndiri panambani pavanhu vacho vatop 3 but ndinongoziva kuti tiri patop 3 yevanhu vanoadvertisa zvinhu zvakanyanya paYouTube. So back to the story. Nyaya iri panapa pakunzi the Geza effect iri kubudisa nyaya iri kunzi the unconfirmed reports we are receiving suggest that a record 174 emergency passports have been applied today, all being top ZANU-PF officials, ministers, deputies and their families. Muri dzavo nevanhu vacho maministers nechinchichi vari kunzi vaka-apply ma-emergency passport kuZimbabwe. Izvi zviri kuitika ndambotaura zvakawanda handiti 174, but ma-reports is just a rumor, ma-unconfirmed, but chinoitika ndechekuti manje rinenge richishanda ikoko ndo rinongeta se rinongoridza bhosvo ririko kana kuridza pito kuti unozviona. Saka tambotiraya kufonerana navamwe vanhu masources vanoshanda ikoko kumapasipoti kuti timbonyatsonzwisisa kuti makaona vangani vaka-apply mapassports iwayo, but hapana ari kukwanisa kudayira phone. Maybe vari kutya kuzopiwa mambama vakunzi makaendesa information kwaKuliend. You never know kuti chii chinenge chiitika, but ndo masituations atiri kuona, atiri kusangana nawo ari kuitika muZimbabwe iko zvinezvi. Pari kutopisa, amen. Unozongonzwa kuti ndingazonzwai, saka zvimwe zvacho munozondiudzawo imimi kuti nyaya dzakaita sedzidzi munenge muchidzionawo sei. Ndangoti ndingopfuura nepapo, musazoti handawo kukuudzai. Zvonzi vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora kuti uyu anorwara. Zvamanje regedzai ndisiye mukana kune vanenge vachida kutaurawo zvakasiyana vemaaudios nechinchi. Kana uchida kutosenda yako tichibva yatonzwika ipapa paspot, namba dziri kushowa pascreen ndo basa radzo. Unongokanda, unongotaura anything you want to say about chese chiri kuitika kuZimbabwe ipapa. Kuliend tiripo pachannel apa. Hadi una matanga, uyo matanga ndiye aitsvaka Geza kafa. Amunzwa Geza pari ngaendewo mubate. Haidoka achiri kwevanhu vanenge vaona Geza vanenge iwo achiziva paanenge ari. Ngaendewo mubate uyo Geza uyo, kwete kuda kupwapwanyika kwaita kuye. Iri bonga mutsvangu aranga achikoromoka ngaapindure, ndiye autaziya naGeza nahama yache mebho chinomana bonga rokwamutoko iro. Ngaamupindure Geza autaura. Kwete zvavo waiwa watazina mabasa rese aburikira Geza wanyepe kwaineni pindurai Geza apo. Ngaapindure tinzwa kuti vanorema anenge atotanga mahwano aya shiri yabvuta rekeni manje. Kwete zvavo waitaurisa zina mabasa rese manje vari kutopinda wena manje ana yangu atogadzira atomhanya zvotopfeka mabhegi acho ngaasiya, ngaaende asiye namabhegi acho, pfeka mabhegi okuita sei chatochaya aijera nda kudoka ishungurudza wangu kana chivhaya dumbu richapuwa iro rinongoponza magadho kujeri takuchera kuchamaliza vanhu nyika dzevanhu mbodzidza vanhu alipi imuto mziya nyiko ari muda kudoka michishandiswa mwana endemo mutoleka ako ali kwacho kana muchirema kupindura senge bonga inonzi mebwe ndo linonzi rombe romwe pamutoko vanhu varikuenda kwamutoko vakakwira mota anosvika mbavhu dzakuhwadza nomurodi musingafambike, asi chinotaura zvemanga inonzi mebwe ichocho. Haiyo ndo inonzi bonga chomunhu tosvika takuhwadzira maoko kana watodzika mota wambotogara pasi usingakwanisi kufamba pano nomambavhu norodi isingaite, asi munhu antaura kuti bai 2030 uchijama dai kunyika yakadai kwatonaka kana usaidi kwedi kumari idzo maminozi ari paru ari kujama tomari idzo dziye nyasi yako yaitaurira shiti vana tosapota zvakapusa kudare zi varowe pasi wendo uno
zvakatoja zvakatokwana ndizvo zvada kuti taure zina basa rezi vhalino achidya mari vasingagute pa solo unenge utokhuwe iwana mutsvangwa uzoende ngecheni dzakaunganidzwa mukuru unotaura zvakapusa kudaro manjiwe ndonuma zvatotanga mawane acho atotanga shiri yabvuta rekeni nokumhanya vantu vanhu wenyu maitoma iko kunana hwenjo uchida kuchiimba zina basa rezi anavhala zipi muchipuwa motokari nguva yekupedzisira nyika ndobe yakunaka imdo pakushandisa utazvo uya kuti taura 2030 nozvimhanza zvokugeriwa noreza izvo zve une marombo vanhu vanavhala zipi mbudzi dzo vanhu munhu asinga wauti tazvo ZANU-PF nokuti wapuwa GD6 yako manyizi topfira GD6 wapuwa izvi uri nyaupe vanhu nyaupe unoona vanhu vasingafunge ainona singa nguva yekupedzisira akuva kuti muchaenda muchaiwirira kupi GD6 yako mukudzidza vanhu itai mutoro wepasi mai manje ana geza asati ambototaura bazvavo todai matomhanya matoona zvokuita uzi musi wacho panei pana mawani amene muchazotiza muchienda ku mauthi une uchishandiswa ipo zvitsoka zvigunye zvichitsika pasino zvimapushi zvakaboka asi muchishandisa zana basa rese singo kumayuthi vaenda kukanganisa maovhetu kubulawa ivo mutoshandisa kuti imi ndii munarame zvakanaka asi ndiwo unobudoka uchienda uchiota zvisina basa rese baba hapana kana kambani yakambosinzwa kula hapana kambani yakashanda asi vakunodzidziswa nokuti iwe utogare zvakanaka zvimayuthi zvakaenda kubulawa izvo zviye ndozvendikutaura ipapa ihumba kudzidzisa chikafu mudhishi unonzi chirasa chikafu zaakudyira mbazi mumatsvina imomo ndozvakafanana zvimayuthi zvezANU-PF muri humba dzavanhu chaidzo humba uoko yotisingapfuike mukoma kuri mamuka sei nemhuri yeZimbabwe ndingotaura mashoko anda kuti nditaure pano kana ndine mwedzi kana inokwana 4 chingondinetsa kuti ndizvitaure pandisha kuti ndazvitaura paplatform ipi but nhasi nditaure pane vanhu mazita ndichatitaure shoma andingakwanisa asi vamwe handisi kutaura. Wekutanga ndiMr Tatenda Mavetera. Kubva 4 months dzapfuura ndaingonzi zonga varege basa, kana vachikwanisa varege basa vabve munyika yeZimbabwe notsvaka kwekuvanda. Chepiri ndiOliver Mandipaka, aimbove mukuru wemapurisa mazuva aperayo. Ndizive kuti ari kupi, asi zita rero kuramba richingouya richingodzoka zita rero kuti Oliver Mandipaka ngaasiye zvenyika atenge kunamata. Pane zvikuru zvaakagadzirirwa naishe wedenga Oliver Mandipaka. Kana muchindinzwa, endesai kuna Oliver Mandipaka. Ane zvikuru zvaakagadzirirwa, ane basa guru rakagadzirirwa, kwete iri remazumatongero enyika. Aiwa, ngaasiye zvematongero enyika, ngaasiye zvepolitics, aite basa raMwari, atange kunamata, aite basa raMwari. Mhuri yake ichaponeswa, ichakomborerwa, ichasimudzirwa. Asi kana akaramba zviri kwaari. Kweta vamwe uwo vari mugavhimenti vazhinji vachamhanya, vachatiza. Asi meseji ndaida kuitaura last year muna October, but ndangoti nditaure.